All right, singeneni ku hot topic yethu yanamhlanje lalelani. Hi 326 Express. I am a lady, Animakore 52. My parents had 2 children only, myself and my sister. Our mother died when I was 6 and she was 5. Baba vakabva mama, our stepmother. She took care of us and loved us. They tried to have their own children. Asimimba yairamba kubata. Years later, takabva taroorwawo tikatoita mhuri dzedu, while mama stayed kumba na baba. Pakugara kwedu na mama, we never met any of her family members, but we never took it seriously. Zvisinei baba vakabva vashaya, and mama was left alone kumba. So my sister decided to take her 22-year-old second-born kuti agare nawo achivabatsira. Mama was 84. So some time back, Mwana na Gogo went to buy some veggies kumbare Msika and met Hamaya Gogo, who then told her her children had died. Asivakasiya vazukuru. And hanzi vakabva vatanga kuchema. And she never said anything from that day. So Mwana akabva auya akatiudza. And we couldn't do anything but to confront Mama and ask. And vakabvuma vakatiudza kuti vakasiya murume wavo nevana vavo 5. So she said she wanted to go and see vazukuru vavo kumusha because one of them wanted kurowa guva, and we accompanied her. And when we arrived, vanhu vairatidza kuvhunduka kuita kunge vaona chipoko. Vachitoti, ko wanga uripi taikutsvaga. Then 2 days later, mama vakabva vashaya. So now we informed hama dzavo dzatakaona dziya, and they said they couldn't bury mama because havana kunge vakaroro. And they said taifanira kurora isu. But we couldn't do that because baba vakarora. We grew up baba showing off list ravo ravakapiwa nemari dzaidiwa. Even our late aunts attested kumaroro avo. But hama dziripo dzinoti dziri kuda kubhadhara. It seems like Mama looked for other people to represent her family. We are not sure. But now we are stuck. It's just me and my sister. We are in our 50s. Totochengeto nevana. And the family is demanding kutitirore. What can we do vedare? And what should be the way forward? Here is hot topic yetu namhlanje. Do you know, I actually thought it's a new day thing. It's a new era thing of vanhu no roads. First of all, kutombosiya vana 5 nemurume kumusha kuyazororwa kuno kuharare nditi. Yes. And then also kurodza vanhu nehama dzisiri hama dzemachokwadi. Because like I don't think the dad would like kuti ndakaroora amai or amai ava witnesses. Yeah, but witnesses and atete, but they are no longer with us. Yes. So the question is, varoda kunzi varore iwo baba vakarora kudhara, and they can't prove it. Yes. And then vanotochengetwa vanhu vakuru 52 machakadaro daro. Okay. Courtesy of inbox, what's your reaction? Saki? Ooh. It's a tough one, and it feels like paying the sins of your fathers in a way. But also remember, these children, vanorora say you are my stepchildren. Does it affect anything? No, but culture. Do you understand? Ndivo baba vavo vana. It's getting to the. Ndivo baba vavo, so they have to do that representing their father. If they should even do that, and if they have a house, they should sell it. Why? Sell it and then take the money oendesa. Someone says it's complete nonsense. It's complete nonsense. Ignore it all and move on with your lives. Someone says they need to secure the house first. At some point, they shall come for the house. I was thinking that as well. Kuti, you know what? The target also was kwavaigara imba. And I feel like if vakaramba vachingobvunza pane achataura kuti akomadi mangotipa imba iya. Saka avasati vavigwa amai ava. No. Yo? Okay. Hi, you're live on Star FM.
Yes, Dona Nasaki. Maswera sai. Right. Nyaya iyi kai iri kutoitika nguva nenguva mukuraramo yekuti vanhu vanodhimanda mari kuwana dzekuroora. Vabereki vacho mukwasha vavo vakasofa zvavo yezi back. But mazira atinoita tingoona vasati tanyanya kukura zvedu, but pashoma ipapapo patakura ipapo tinoziva kuti mari dzinobvunzwa wana, zvinhu zvinobvunzwa wana zvekuroora zviya zvinotaurwa zvinoyera zvakaita sezvanamai like mumbeu mai and so forth. Makambozvinzwawo nezvazvo yeah. But izvi zvekuzoti danga remombe rinopiwa baba kana kutoroora kuya kune mutsindo kuya aiwa izvazvo zvavanopedzera nemukwasha wavo. Mukaziya mukwasha akasvika pakuspa hapana chamuchawanzwa. Yeah, exactly. Mukati mambonzwa kunzi munhu asina kurorera, asina kubvisa mombe dzababa akati zodai pane zvakazoyera zvikapera zvamai ndo zvinotaurwa nenyaya dzekuyerwa because zvisingachinzi mutorwa yakanasina. Okay, avanhu vatori stepmother. Hello. Yes, go ahead. Right, zvekuzotaura kuti hatidai nemhaka yekuti havana kuroora, maybe ava zvavo sinzi pari kutonzi havana kutombo, kana mai vacho vari kunzi havana kutombopiwa kana chinhu, zvinhu zvavanofanira kufokasa nazvo maybe ndezvamai. Zvimwe zvese izvo hazvikwanisike because kana dai vanga vanakomana vari vatoroora vakadzi vavo vakatombotanga. Saka hatidaro tichihwanda neculture yacho hatombotauri izvozvo kuomesera vana izvozvo. Thank you so much. Hanzi, kana vasina kuvigwa involve ipolisi vanovigwa. But also you don't want the repercussions thereof, if there are any. 0772162651. Anza kuna chvanhu chakadaro ava ndi stepmother vasamai vavo chaivo. We're getting your reactions and also your voice notes and your calls on 0772162651 or 0714414413. Maswera say pa Star FM. Ringani, what's your reaction? Vasikana havana chavanofanira kuti vagobhadhara chiri chekuita nepfuma, asi vanofanira kuti vagobhadhara inonzi mombe inenge ichiredzwa sezvo vataura ivo kuti vakarerwa namai avo. Saka vanobhadhara inonzi mombe ichiredzwa yekutaura kuti ivo vakarerwa namai avo. Mombe idzodzo, mombe iyo inoenda kumusha